batwa rafu na mai vake semwa muri kuona sema akanditaura kuti inini ndakasvika pakufugurwa hembe namai zvanzi baba ako izvi vakazvisiya izvi hazvinake here uri kunzwa here mashoko andikutaura panapa sema ari kutaura kuti ndaikuditirwa chijagi chekunzwa chamabhuruku angu emukati kana nhasi ndichifira mumba ndikunofira papa haana kuti kuva mai vangu akati ndikunofira muyadhi madheria ndikati semu usadaro ane 2 weeks achitaura nyaya iyoyo baba ake ndichivafonera semu aiti akaita problem aiuya kwandiri ndotanga ndasefa nyaya kuti inoudzika baba ake here kana kuti ndinoigadzirisa semu zvakafumira zvakadai ane 2 weeks achitambudzwa 2 weeks kubva paakabva kuchikoro semhaka yakasimba angotanga kudzika semuchi ndofunga vanhu kwamaoko nevanhu kwana baba vako kwana tewa kwamukwasha acho kwana baba semu hama dzacho nyaya idzi munodziziya kuti vana vari kutambura big time vana vasafa semu akasvika pautaura zvanzi ndenge ndiri mwana mudiki baba vangu hapana chandaikwanisa kutaura ndibhozi ndiri mwana baba vangu ndosaka vakatisa imba saka mese mataura kuti hanzi mwana anga akanaka cause of death ndamai vake amai vake vanoziziva cause of death vanga vachishingurudza mwana ya kuti ndikuudzei chidzikisai posi taura muchitsemha anga akanaka bvunzai chimana I was last person to taura nasemu anopikisa ndiani Diana was the last person to run a same. Mfundisi mandirwadzisa. Mirai ndikutaurira mfundisi kana muchinamata muri mukuru wekereke makafanana na president mwana akauya kwamuri akachema mubatsirei kana matadza mubatsira taurirai vanhu kuti chaita kuti mwana afe chii mese mati mwana anga akanaka pati kuzoti mwana anga akanaka azvisungirira nei naiwa mirai mtara mirai magadzira chinhu chenyu mukachudza navanhu vekutaura shamwari dzake matinyima muri kunzwa yes vabereki mwana azorora muri kunzwa ino zvandiri kutaura sema azorora sema akava nezuro marimwe zuro makuseni mapasti 8 ndaiwa aiwa mtara aiwa haridzikeiri mirai vanhu vechechi makaipa moyo mirai musangabate zvinhu mamanini amaengu akapfeka bhachi bati vaishungurudza mwana manini semakaya kwandiri zvanzi mdhara amaikanoziya dhere ndakadzanayo kana pakumhanya